Usacheme. Unonetseka nei? Iwewe tichazvigadzirisa. Inzwa, ndati tichazvigadzirisa. Ini ndinongomunyengetedza. Amai. Amai mune chokwadi? Cheizvo. Shuwa munganditume amai na 4 o'clock kuti ndotora mapiritsi enyu eBP uku. Muchiziva kuti mune tsoro dzamuda kundirongera pano pamusha. Amai dairai musaite serious unge ndikutaura zvinhu zvamusiri kunzwisa pano. Mandituma na 4 usiku ndichifamba uku ndiri 1 mukanditotora mapiritsi. Muchiziva mune tsoro dzenyu dzamuda kuti baba mudiwa. Vari kupiko mai nini? Vari kupi? Nai manangu. Mirai vauye mama, mirai vauye. Mai nini? Mama, mirai apa. Mandiendesa inini kumapiritsi. Muchiziva kuti newe mune tsoro yamamuda kuronga pano pamusha. Kutozvinzwa murodhi umo kunzi ndozvamasarudza kuti tiite vaviri. Ndianani ko vanonyeba ivavo? Musachegwe mama sasika muipapa. Taura nyaya yenyu kuti manga mabvisire uyu panapa. Kuti musare nini muchindita kuti murume wako andigare nhaka. Ukunzwa? Baba mudiwa. Uri kuti chikwe? Muruda kunditorera kanzenza aka. Kanzenza kaskeleton move. Kuti kauye pano kaite mukadzi wechitu. Iwe ikona kuti mwenzenza iwe. Asi iwe satomboti mwenzenza kwa akazomutora manje neunzenza wake. Amai ndoziziva kuti mukuda iye. Muri kumuda kuti agarira kana baba mudi. Kana zvizo pana azviitike kana ndiri mupenyu. Sungirira mhaka yako uri kuzvinzwa. Iyi mhaka yako ngaisungirwe. Yekuti ikapota ichiuya paleft door nenzara ichaikandira mabhonzo. Uri kuzvinzwa. Iyi mhaka yako ngaisungirirwe. Unoreveiko iwe? Watozvinzwa zvandiri kureva. Iwe chai misame mudiwa. Misandisanda mabhaguzi ezvozvo. Yes. Amai muri kudiviripi kwai? Muri kudiviripi amai musazondifambise mbiri muchiti handina hunhu ini nemi. Iwe uri kutuka ine. Chale munhu ari kutuka inero. Inasana mbotukwa nayo. Handituke iwe ndiona kutuka iwe. Muri kuramba makanyarira pa muchingosanga kungendera riri kubva kunori. Nditukwe newe ini. Iwe handitukwe newe iwe. Uye handituke mukadzi wako. Handituke. Kunditukira mukadzi musvinuri. Iwe. Saka amai ndiri kudzoka.